Maaudio anoshamisa aJoy Amainyati vachipomera murume wavo Gilbert mhosva yekuchita naTriza, kuvapa chirwere chepabonde, kuvarova uye kufara nemahure ivo Amainyati vari kumba vachirera vana. Nyaya dzekuchita kwaGilbert dzinodzoka zvakare mudariro, uko Gilbert changovawo chidhakwa chinotomwa doro chiri palive. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nyaya yeNyati Family iri kubuda nemaaudio ayo akaburitswa apo Joy achitaura nezvekuchita kwaGilbert achishandisa mota yavo kumapati nekugara nemahure ake vanaTriza, achimupa chirwere chepabonde, achimurova uye achimusiya achibereka vana kumba iye ari kunze achifara. Gilbert anonzi anogara akadhakwa, zvichiwedzera nyonganyonga iyo iri kuitika kuti social media itaure kubvira paakamboramba kuti akaonekwa nemumwe musikana anonzi Tresley pane imwewo loji mumwedzi yapfuura iyi, achiti makuhwa enhema ari kuda kuputsa muchato wake. Chinyorwa chaRoyal Mint icho paakagovera mameseji anonzi akabva kune hama yaMainyati chinopa mufananidzo wakashata, asi Gilbert akaramba zvese, achituka vanomuvenga nekuda kwekuedza kuparadza peji rake rinoremekedzwa. Mhuri iyi yakavaka umambo hwayo neauthentic content vachiri kugara kumukuku, ichikurudzira vechidiki nezverudo nekufara, asi nyonganyonga idzi ndidzo dzichavaparadzira marriage yavo. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.